No. Don't abuse my power and authority. You don't have a power. No. Communicate nicely. There is an office. This is the P.G.HQ. You don't just come here naked, half naked, and you just blast whatever you want. This is a I know. But you really have to respect. This is a P.G.HQ. What's it gonna teach you? Here where you're standing. Where you are putting your foot. You the person you are dealing with is somebody who can talk to you and who can actually articulate your problems. Or if you have got pain. So if you don't have problems, you should have stayed at your home. I can't do these are servants. Don't expect people to behave like Take them off. This is We've got rules and regulations that govern this place. We've got rules and regulations that are... I cannot chase you away. But we've got a code of conduct. 1, you don't shout. 2, you sit down. No, we are not in a PO, we are in a P.G.HQ. What's lying? Pashabini. Shabini kana msikade kuona mauri. Wasida kutonga umwana pano. Vale mashabini. Atitengerwa. Kutengero kwakuite. Ngokuita nemsobotia makutonga masupa nekuti vakauya. Mako wadzwa noti sister dava kutengo brungu. Mwasha. Budinga shabia. Zemutsama mix. Makuto. Ameno. If you start to be, I'll end up beginning you. If you're in Port there's no luck here. But remember, there are 2 lucks. There's good luck and bad luck. All of them are luck. So I don't know which one you want to choose. Which way? Which luck have you? Mawiri. I was just saying, could you just listen to the code of conduct? I'm Zigami. Sama penzerane. Why get no plan? But I'm telling you. Yako yakara boutique. Neyangu ikono tireza bali. Ayiseponda isipamps. Ko yangu ndepondo ve. Yako ndemari. Ndemari. 5 rand. Saka. Saka chita ndotara. Ndotara ne because 10 steps behind. Poza zotanga ku takuti again zotsvaga ikai inenda tone imwe mtiklasika apo uri kuscroll iyo ini ndiri kumhanya pauchazoda kuyeuka bagone ngwana iwa indenda kumberi atizvezvi munenge makatarisa tati takona kuti zvinosvika kupi aita seko chapadzwa nyarare
Ine andinobokwana ine anobobvira ndakakwana. Wakazobona ndakakwana. Kubvira paipa Changa uyu isu. Yoto kutonyoresa chicha kubvira tokutonyoresa. paipa nombo. Wani yesa une yomo. Ndoridi. Imari kakuti munhu ichaudzi munhu imari buritsa wani yesa. Antomori, I don't. Saka chitengerwa, saka usarwadziwe nekuti zvoni kutengerwa hawa namadhiminox. Isusu tauya totengerwa ngoma dzedu. Oda Konda mukurambidze kutengerwa ameno ngoma. kashe zvanokonodzidzisa. Hanzvadzi yangu ona musopodzi yawo kodo kuitisa sopa sori chima zvako akanyarara. Usati chayewa. Hai. Unoiswa sopa. Nai. Utafanira chike. Nyaya nyapera. Ukatonza matishu indotonza yebump wire inenge ichicheka masaidi ese. Barbed wire is mean. Very tough. Inocheka kwese. Iwo unotonza matishu kutoka mvura nobva. Nobva atota. Toza ndutaurira. Dati iwe yako yaunodhonza yematishu. Ukaisa mvura nobva atota. Ini ndotonza yebump wire yekuti unocheka masaidi ese. Oro ari kubva nouko, oro ari kubva nouko, unochekwa mberi. Saka stop. Stop. Chimbomira. Imbomira. Imbomira. Chitezwa murwito. Yes, tabita zvatiita. I surrender. Wasarenda. Asarenda. Kana wasarenda go. But mauto asarenda ndinoziva. Harare. But mauto asarenda. We are also soldiers. Anyway, for the meantime, I surrender. Pazvinhu zvacho ka anonzi amadhiminox. Pazvinhu zvacho ka dai kuri kudzara nguva yakadatakakura pamwe dai tiri chanamai vacho nanani pazvinhu zvacho panguva yehondo bukodzika brand dzedu dzatinadzo panguva yachii dai uya tonye vanzikana daurani Naongora anikondo. Kudekarwa hondo isusu takura makuru ehondo paitwa hondo Saka wangone svikile. Mushonga kolotichi isusu dai zvivindi zvatinazvo zvaunoziya yoga zvekuti hondo kana chaikauya pakanzi hondo yatanga muno Mbare vakadzi vamunesa pamberi muchiti masoja angaine yakutaura yatikapfeka kana usina kuona chatina kukwana enda nesu pamabhazi kumusika ndopaunoona chatina kuwana hapana anoridza kana muridzo nekuti katikapfeka madhiresi atangoisa musoro kabva tangofamba nemabhurugwa kuti vatangowarakidzo tatinokwana. You are against what? The noise. That's the way we are. That's the way we are. You can't change it. Go to Borotel. This is Mbare. We do what we want. Even you go to Mara and Gweja. I'm good. I'm not dressing. I'm not dressing. You people. Us. Hey, how are you, Seku? Hey, I'm very sorry. I'm okay. If you try to behave like useless pieces of nothing. We are actually pieces of nothing and we are very stupid. And it's also very stupid. No beer, no very stupid.
you and your naked bodies alone. Ah, no. Cash talk breaks off. Cash talk breaks off. Ah, no. I've been trying to listen to you and to understand you. I know I've been trying to understand. Master of nothing. But master of nothing. This is my work combat. Anything or anything. This is my working combat here. This is my way combat. Let's use the language we all understand. Which language do you understand? Whether Shona or which language do you understand? Kind of French. French. You're talking to somebody. We are not somebody. You're somebody. Yeah, we can now talk. Maneta. What are you doing?